up. Bedroom, I am from the Vana, see me pick up. Property is big. What's a system that? Small, crazy. Battery. Ya, lu ngapain deh? Sofu. Vou mal como você por eu pintar. Twende basa. Twende basa ere. Kwa ukukuni mshonga unocherera pasi. Wachera pasi na mshonga uchinja danyoka. Zvazi dhoma zvikune sawana ndizvona iyi. Muri yako iri kupi? Iripo. Pano ndakabata ere. Aiwa, Vana sekuru. Bachili nyorochi. Nyo. Sura nayo mjue. Shonga? Oyi kushoka po. Nokanyoro tade. Makatozaga. Sis. Hã? Coisa assim. Ibachura kai. Tukubata desse voo. Ibach. Não, mafuta mangu takula. Barangora basi. Ayo tangu pisa. Mufutaka rumwe ni enze. Chibegi hicho. Wafo. No. Aisha wapi wewe? Bato kachiko. Chanjo kakura so. Bara so. Siya tsumbasi. Chanjo kakura so mjiji bio.
Ukoona chinosanduka ndonyoka ndochikwambo ndochitoma. Ndonizo. Akapiwa ichi chakanocherera pasi. Mishonga kanopakirwa mungona mishonga yakapakirwa. Iyo. Aisire mishonga yapakirwa. Saka maichishandisa chicho chinjakadai. Ande panze. Mira kausamhanya Mira ndetambotera kutorwa sekuru. Ande panze ukasvika. Unotaura wega kuti wakaora yani? Wakaitora sei mishonga yako yowanika? Utora panza pa TV yanika? Kana wapedza uzoniti wapedza. Mazuva ndakasiya zvazvo zvekumanikidza vanhu zvazvo. Unotaura wega. Ngafambe. Mimi. Uchazoenda basi. Seombare. Utaure wega zvinhu zvako zvakaromba ukachiromba gore riri ukaurayani mwana wako musikana unoita sei nacho vana vakomana vaita sei vanun'una wako vakoma wako hama dzese zvawaidziita nezvinhu zvako zvirasosana ivava yamubvunzai baba aibvunza pamakachitora chanjakakura kudaiso here kanjakakurira pasi pandakachitora ndangutora kari kanyanga pandakatora kanga riko kushandisa kuti varoyi vasapinde mumba ndakacherera padhoo kuitira kuti vaivai vakaipa varige kudi kupinda mumba isingazive kuti chinhu chinozosanduka kumberi. Saka pamakachitora chanjine bvudzi iro riri papa kari kanyanga chete kari kanyanga ndokandakacherera pamba. Saka iro bvudzi nderani riri papa? Bvudzi riri papo nderani? Ndokufamba kwazvakaita ndakacherera pamba kuti vakaipa vai vari kupinda pakuti kare kare taifunga kuti pamwe ukatora mushonga pamwe ndopa ungararamiwo zvakanaka. Saka manje inini manje ndobva ndatora mushonga iwo ndobva ndaisa padhoo kuti varoyi vasapinde. Saka ichochi chaishanda chinoti kana chanjiri padhoo ipapa pane zvachaitoshanda maichishandisa chiichochi chinhu ichochi pamwe kabanga pamwe ndo chakazosakisa kuti chivhiringe Robert atina pamwe taura chaizvo zvawaita ndaishandisa zvakadzakati kwetoti pamwe zvakuita mukurudzira chinhu ichi ndongoti pakushandisa ndakatora iri nyanga kuisa padhoo. Tazvinzwa zvese toda kunzwa kuti maichishandisa kuita sei. Saka manje kuti chidai sozva zvachira pamwe musati pamwe ayo chakazoita kuti mhuri dzangu vasaite zvakanaka pfungwa. Ndo chakapengesa vana here? Ndo chakapengesa vana. Ndo chakapengesa Abrahamu naMozisi ichocho. Nemabasa kuitira kuti vanhu vachiri pabasa chishandawo zvakanaka pasina chinondishupa. Nguva yacho iyoyo ndaifarirwa nevarungu pakusevenza. Vamwe vaikuwara inanga ndisingambokuwara mukati mebasa, vamwe vaidhirikiriwa inanga ndisingambodhirikiriwa tichisevenza. Ndote kuchengetedza ichocho chaindichengetedza. Ndo chimwari chenyu ichocho. Ko hande pakatanga kurwara mudzimai wenyu makatoziva here kuti ichi chinhu chindo chiri kukonzera here? Mudzimai wangu atanga kupenga nacho obva aenda kuchipatara. Aenda kuchipatara obva vaita zvakanaka obva vadzoka tobva tagara naipapo tikazobuda pabasa ipapo tikazopindawo pamwe futi pamaini patakazogara tagara pamaini ipapo tobva ipapo ndopazotangawo kudi kurwara. Saka pavairwara makavatsanangurira here kuti mune mushonga wamakatora ini hana kuvatsanangurira kuti ndine mushonga wandakacherera pasi apa. Ini ndanga ndisingazive kuti chinhu chazosanduka ndobva maona
ndopa chakavhiringidza mudzimai wangu, chavhiringidza mudzimai wangu ofa apa chakuvhiringidza mhuri dzangu 2 vakomana vakupenga nacho. Chinhu changa chine mhiko kachi? Ehe, changa chine mhiko yacho yanga yekuti hapana munhu anopara moto mukati memba mumba medu uchibuda kunze. Isusu hatifaniri kupara moto kumba kwemumwe munhu tichipinda nawo mumba. Ndiyo mhiko yanga iripo. Saka akakanganisa mhiko ndiani, imi nemudzimai ne kana kuti vana? Mai ndopamwe akatokanganisa mhiko nokuti chinhu chakatotorwa havana kuvabudira pachena kuti ndine chinhu chandakatora ndosaka vakazopenga. Taura chokwadi. Pamwe iwo ndo wakazotora moto washaya machisa wakupinda nacho mumba tobva chinja maitiro acheni. Imimi nekudambudziko ranga rine mudzimai wenyu rekupenga, dambudziko rikaita kuvana venyu vaviri rekupenga, makambosvitsvaga here? Takatsvaga, takazoenda kumaprofita. Taenda kumaprofita vakati ayo kumba kwenyu kune chinhu chiriko, asi panodikana pawanike transport yokuti tozoshandira kumba kwenyu. Mwana wangu uyu mudiko. Chinhu chainzi chiri kumba kwenyu mapostori chani? Changu inini. Alright. Chinhu ichocho zanzi chiri kumba iko tunoshanda kuti tichibate. Right. Mukomana wangu akatsvaga mota akaruza mari yake, vakatora mapostori vakauya pamba vakariwa pungwe. Vari wapungwe mapostori akati chinhu chatiza chaenda kumunda ndoko chaenda chinhu ichi hatichakwanisa kuchiteera. Akati manje imimi chinhu ichi makachisiya kupi? Akati inini chinhu ichi ndakachisiya kuvanati kwandaigara ndokwandakacherera. Akati bhera tiende ikoko. Tofuta mapostori aya neni nemwana wangu taenda kuvanati. Tasvika kuvanati ndikati sure ndepapa pachanga chiri kuchera pano nepano, kuchera right round. Tisingaziva kuti chinhu chakadi chakasanduka chachinja chatiza futi. Ichocho chinhu icho chamakabata ichocho chaingoshandisa vana vari kupenga. Ko inini changisingandishandise here ini mwana musikana wari chinhu chamakabata mumaoko? Ndo pandisingazive ipapa kuti chaishanda kwamuri here chichi, asi ndakangochitora chiri iri nyanga kuti kuwe kwakuisa pamusuwo. Asi mwana wakauraya naye South Africa ukaita kuita sei? Mwana weku South Africa wakachituma sei chimuuraya? Takazongonzwawo pamavhidhiyo aya achitaura kuti mwana weSouth Africa apondewa nende yake vari vaviri. Parapondwa ovabviswa mapatsi. Ndopandisingazii kuti akaisa kupi. Asi inini manje ndarara kuno pandakarara kumba mumba umu ndopandakaona ruoko remwana wangu chihafu negumbo chihafu achiita fanike spiriti kudai so achiti kuita fanike munhu abatwa negetsi. Ndichizoona hachaoneki waenda. Saka kana mwana wako achikumukira zvinorevei? Zvinoreva ndiwo kamuuraya here? Ndimakamuraya nechinja makabata ndizozo ndakaona ndini ndakaona. Saka kumhuri yenyu muda kuti chii pazuva ranhasi? Inini ndiri kuda kuti vandigadzire pamhuri yangu yandinayo iyi kuti neavakomana vari kurwara kuti zvisaende kwaari, zviparadzwe, zvisawanike zvachose. Zvinotenda.
Kuti mwana Danai atawati mwana wangu aonekane mwana wake. Andika. mwana wangu basa raumanditira guru handichada zvikara ndichakuda. Ndidzoti ifai vana vangu vese vaipenga ndavasikuitewo vaite zvakanaka. Munhu mamachikanda tange mataura mamazochikanda. Mwana wangu, Vana vangu itu wana wangu, kana taure mazita avo. Mbuya. Taure mazita avo. achina zita. Aiwa mudati mazita evana vari kupenga kuti vasunungure nechinhu ichocho. Mozisi, Abrahamu. Ndinoda kuti Vachisunungure chiudze. ngasunungura vana vangu. Vana vangu vari kupenga vasunungure. Nesu tunoshanda mari dzichingopiwa. Shande zvinooneka. Nevana vangu vapenyu. Muvasunungure kuti vawane chouwiri chinovabatsira nechinobatsira ini. Nhasuno ndaikuchengeta, nhasuno zvatopera. Chero isusu kana chaitishandisawo ichochi chingachitisunungure kana chakatipa zvirwere. Kana waishandisa mhuri yangu isunungure kuti vararame zvakanaka.